Ali Productions in your ears. Ay, ay, ay. Ha. Ay, ay, ay. Ha. Uromondewe kutaura nzeve ndeze kunzwa munondeye kufemesa makumbo ndekufambisa mahoko kubatisa maziso ndekuonesa kungwa ndeze kufunga ndekuronga ayaya ayaya. So don't misuse your body. Don't ever be ashamed of who you are. 'Cause I remember when you met me, he said, this is good, this is good, this is good, this is good. Like you were good the way he made you. So you were good the way he made you. Like you were good the way he made you. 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 You so good the way he made you. You so good the way he made you. So moyo une basarawo kana icho dzineradzo kana nzara idzo kozotero rurimi rwacho kana dziye nebvudzi iro chiropa namapapu zvine azvo mabasa kungwa ndedze kufunga